Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip news dzirikupisa dzirikutendera social media. Tom Jones one man one kokiro achinyomba Madam Boss na Sewikini achiti kuna Madam Boss urizi hure mwana hasi wangoni hure rekupedzisira rekwangundu. Akaenderera mberi Tom Jones ola akati Wikineli aneka dora kasingasviki kunyintira yemunzi wanzi hure rekupedzisira zvakaoma. Zviri kwavashuga but kana zvakwava munyu waye zvichizovava inoda kumbokubvunza mubvunzo mwechete zvawo why kana zvakwava munyu zvichizonyaunzi zvavava hamusirime here maizofarisa mukati isusu tiri kumirira content tiri kumirira mabrandi tiri mabrandaya saka regai nyara hatipinduri regai ndihura kuseri nana chivharo nasi pachadakidza maingoni nhasi vari panopinga yangu maingoni nhasi ndinobvisa nebhurugwa aiwe nhasi ndinobvisa nebhurugwa hey 1000 stars from maingoni 1000 stars nhasi wine kakogara waisa pasaidi ndatotenga 12 idhichibva mantumira kaiwa rezvikanzi mukoma tengai zviviri zvitatu mugare pasi tifambe titaure because pachafambwa munhu pano mirani mbokatika mamuchizviziva here kuti kalast born akasikikwa hodzeko rikaripodziva levitopo manga muchizviziva here inini ndinofarira kuti kana tichifamba ngatifambirane maingoni vari kudira vedu wemaingoni nditenderewo maingoni mucomment section naimi friday yacho yanyaita seko naimi friday yanyaita seko rega nditaure mashoko anofadza cat family mamuchizviziva here kuti kaduku kambijana aka kachangoburwa aka akasikikwa hodze mamuchizviziva here kana kuti muda kuti kupei nyaya yose wikinero haana chaakamitisa wikinero aingorova achipfurira wikinero aingorova chidhodhi achienda wikinero aingorova chinina achirova pasi but wikinero hazivi akazotundira ini ndinoda kuti kana tichifamba paya pamune muchimboti mura akazodai techida kufambirana naye techida kufambirana because isusu tinoda kuti tizive kuti imimi kwenyu kusaidi munofamba sei kwenyu kusaidi munofamba sei munhu kwenyu kusaidi munofamba sei ndokumbiriwo cat family akomenda mukosho akomenda mhata tag me nemared chakuti ndoda kumukanda kupi pana hatisi kuda nyanya ngadziende kunodhonyora kunosvigwa nedora andika I think gurundoro vambofamba I like the gurundoro position negurundoro area yavamhanya nayo vafamba ende zvese zvavanga vachitaura gurundoro babatanya vavachirima nemo hapana kana chavasirira manga ndangotanga nekukupai guwa diki very small one because ndonguva yatatamirira takamhenge takanyarara zvedu tichiti kana zvazodai tozodaiwo saka vaya vekuti Peter zvigure zviya izvi toda kuona kuti mangwana muchasvika kupi sezvo dzakuriliswa sezvizvi dzichipinda sezvizvi dzichimanya sezvizvi dzichipidikuka sezvizvi manga muchizviziva here kuti kadoko aka kambijana aka kachangobukwa aka akazike kwahodzeko chakutaurira murume wacho chakutaurira aba acho doro romwe gwapasaidi ukamwira front page unogona kungogarwa wamenyiwa naZuckerberg ukatore gwamanitize vakobada maingoni vari kuita kunyanganya nema1000 mucomment section naimi mani basi rai maingoni chii chakadero chinenge ngozi mavhepi kwei masi hamusi kuziva kuti mwedzi wakupera toda rendi
chizvakadero ichocho kubatsirai mai Ngoni. Thanks zvenyu mama Ngoni. Aka katokotoko aka akazike kwahodze, katokotoko aka ndekagadhi. So now nhaurwa iri panapa yakamira so. Nhau yakatanga kudhara, ndichaita sendinotsanangura. Thanks you chera TikTok. Master senders I really appreciate. Ndichada kutanga sendinotsanangura tozofamba. Handizvo. Ndichada kutanga kuti munzwisise kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Kuti kana makuzoona zvimwe zvichiuya, then kana takuzouya ulodrio nema olodios. Munenge maakuziva kuti tiri parugare. Nhaurwa yakamira so. Mukarangarira kumashuroko back then. Pandakambofamba mukadzi uya ndikamuudza kuti wakadya chibereko, vanhu vakandiataka panapa. Handitika vanhu vakati unopenga, uri duzvi, wakazoda iso. Pandakambofamba mazuva ndakambofamba kumashuroko ndichiti wakadya chibereko, ndo mazuva acho iwayo akazonopinda nemimba nopera mimba. Alright. Tsanangurai before tisatafamba nyaya, because toda kuti kana takufamba toda kufambirana. Ngatini zvinonaka zviri kwamashuga, kana zvakakwa munyu zvovara. Toda kuti tifambe zvakanaka, because laptop iri papa chiredhiyo ndachaja, ndakakuteedzera gurundoro vechigayo ndikati aiwa rega titenge wechispeaker chemwako tifambirane nevamwe. Saka now ndatuka daimani, ndatuka murume mukadzi uya anoi madhamu chakuti ndamutuka kuti iwo akadya chibereko, ndakamufamba zverwendo. I think everybody anondiwitness here. Ndo pakazonouya mimba. Chipira unzwe pane secret. Ngoni ndo pakanomitisisa nyaya yacho mese muiziva. Ndotati gaga kuti tifambirane nyaya zvakanaka tikurumidze tasvika. Ngoni paakanomitisisa. Chakaita kuti Ngoni amitise, it was not about kuti zvimwewo zvokuti akangozvidira, but chakaita kuti Ngoni amitise ndeyekuti angaona kuti mukadzi haasi kubata mimba. Thanks my Ngoni with the 1000 stars. Nhasi ndaona tapinda muwaya chaimo 100 ndiumunzwa 100,000. Saka chakaita kuti Ngoni mira to block. Mira to block. Ayayayaya. Pana titombodi nyanya pano pa Cat family members. If you are not part and parcel ye Cat family, roa pass. Hatikudi pano. Hatitombo pano zvachose mwewi. Tinokukanda kudini. Indi nokanda. Pano tauya kuzodonyora. Ende madonyorera toda kuita kudonyora munhu achadonyorwa kusvika padonyorwa nekuti makambodonyora muchiti munodonyora. Imi kwenyu muyo wiki hamuna chamuinacho, hamuna any information that we have. Renyu hure rekwangundu ndo riri kupublishwa every day nechihure chekudamboro. Zemu riri kunani? Kana takatarira nyaya munhu ari kuhurwa nezemu ndiani? Munosora Ketmada anokwira achiwana zvake murume wake anochengetana naye. Hure hamusati mambowa chihure chake, hamusati mambomubata nehure, hamusati mambonzwa zvikomba zvake, but anenge achiita zvinhu zvake zviri straight. Anotsvaga munhu wakari straight ofamba akada. Ko mahure enyu ekwangundu, mahure enyu ekwangundu, hezo hure rekwangundu. Mira ipapo timbotsanangwa. Ndinohwa kuhya kana ndakutaura. Ndechida kuti tifambirane pamwe chete. Ndechida kuti tifambirane pamwe chete. Now, Ngoni anomitisa. Chakaita kuti Ngoni amitise, it was because of mukadzi anga asingabati mimba. Muri kundibata zvakanaka. Dauti mundibatisise zvakanaka. Because vanga vari mukukonana vana. Vari mukukonana ikoko nayo. Ngoni ndobva anotungidza mboro ndokunomirawo bvudzi mumba mboro haichamiri bechiri mukadzi raane masadza riri kurohwa nana wikinero, riri kurohwa nemagadhi, rauya raane masadza raakubuda madzihwa. Mira ndibomwa, mira makada. Mbutu yanga yakubuda dzihwa mumba. Saka nawo mbutu yakubuda dzihwa mumba Ngoni mboro haichamiriri mukadzi. Ngoni akati zvinani ndinotungidza kupi? Ndinotungidza kunze. Ngoni ndobva anotungidza. Mukadzi nekuda kuzonzi haadi kunzi anzi
arambwa mira ndisati ndaenda ipapo ndichakudzokera tofamba. Rekani kutaurira chinhu ngundu akarambwa kudhara arambwa ngundi anonyengerera ngoni. Zvino ngundu zvaanonyengerera ngoni kuti chamwari kuona ukatondisiya upenyu hwaparara because hapasina anozondigamuchira, hapasina anozondida. Ngundu akarambwa kudhara nangoni, ngoni akaenda kunotumikidza. Ndoitaura seko nhasi ndiri kuwa kuno naimi vanhu vari panapa ndokumbirawo titaure fambi ndokumbirawo yakareba. So now nyaurwa yakaitika ndekuti mai gunduro vakarambwa kudhara thanks Josai varambwa kudhara ndokubva varamba vachinyengerera ngongoni inobva taiwozve wangu wonaka inini zvine order because now nyaya yakunetsa ndeyekuti iwo usida kundiitira chi mudhoni hatiziviwo kuti process yakaitika ipapo ndechi ndobva ngonono abva ati rega ndotungidza kunze ngonono nobva anorova nyoro ase kune problem kana hasiri ane problem. Chinzwa nyaya panapa ngona anotungidza ureriya ndoda kudzosera kumashure tichiuya anditi ndoda kuti tifambirane bhorika niyatsopfeka kaheti ndakadai ndoda kuti tinyatsokufambirana zvakanaka anditi pashaya anosara ngona atungidzawo urere ngundu rakabvara wotanga kuchamuka kuti panapa ndikatoita mulolo ndinogona kusiyiwa nemurume ndikarwa nalosi. Saka ndoita sei kuti murume aramba aripo ndiite sei? Ndoda kuti tisvike miramira timbobloka ndoda kuti tisvikirane pachitsidzo chaipo pekuti hatisi kuda kuti pawana anosara aiwa kubloka ndokwatobloka. Thank you vari kuisa zvimaraundi izvo zvine kacross block view because ndidzo mahure ekwangundu iwaya ari kuuya nemaghost pano. So we don't want disturbance. Tomabloka tomakanda kutsete unodya makongo awo akaora anosvikwa nawekinero chivharo. Saka tikamubloka unongonowira kumboro kuchidora ku-USB yawekinero pamusoro unongosvika uchiti garakara wenosvika uchigarira kumasuso nai. Saka ndo zvatakamirira panapa. Saka now nyaya yakamira yakadaiwo uyo amitisa uyo akabva azonoona kuti maiwe apanapa ndikatoita zvekutamba ndinogona kunorana losi chiregai ndiite sei nditsvagewo rangu pinyangwe ndirohwewo mupostori ndarogwa mupostori ndobva ndaita sei mai bekezela ndevere thank you 1000 stars aiwe nhasi ndaona tasvika ku100 masters pakaipa. Saka uyu ndobva anotsvaga gadhi wekupresidentiali ndobva anotungidzwa mupostori uyu watiri kureva uyu ndiro iri taira iri rinodzi taira iri rinoita iri ndo rakazinotungidzwa nagadhi. Inini kana musati mandijaira ndokuvhurira hondi ndoda kuti titange taidiscasa tapedza kutaura nezvayo tichazonorilisa umboro handitika tichazonorilisa umboro. Thank you very much vari kurosa tichazonorilisa umboro tapedza kuita sei tapedza kukutsanangurirai kuti ndonyaya mamiriro yakanoita. Chinzwa uyu ndobva anomitisa ngoni achinomitisa uku mukadzi akatariwazve ndikatoita zvekutamba ndosiwa nemurume rega ndinotungidzwa nagadhi nabodyguard anonzani okay tabloka kudhara anonzani napresident okani ndomva yanotungidzwa ndomva yanorova nyoro ndopamunozoona mavoice notes aya ainzi isusu takapenga tinoburitswa nanhingi okay chihelele thank you chihelele tiktok tinokuti nyaya dzacho dzanga dzine connection but pane vamwe vanhu handisida kuisa mukati because havazi included so handisida kutaura mazita avo ndoda kuti tinotaura pana mira pana ngonipo paipa ndopatiri kuda pana ngonipo paipa auya mahura aya ari pano akazara pana munomamira muri ikoko wafada tichikublokai muchinowira kutsete uchimhanya uchinovhura rimwe ghost uchiuya futi tairai hure mbuto yataira yakazvimba inomirira mboro ndiye munhu ane zemo rembwa zemo rekiti maingoona I respect you sweetheart
nhasi ndati taona tapinda mu100 masters. Taira yehure ndo munhu ane zemo kudarika umwe vanhu vese vari panapa panyika panapa. Taira ndiye une zemo. Mbutu yako iri kufamba ichihwaira so ichidonha musodzi ichihwaira so mbutu yataira inonhuwa. That is why maiona kuti ngona hachasviri kumba uko. That is why makaona kuti kana kaduku akakazike kwani kwekangoni. Ngona ari kugarira kunzi ari kutengwa kunzi gara neni because ukarega kugara neni wandi disturb. Anodzi chiya munotaura anodzi machi ndibatsire Market Family anodzi machi aya munomati machiko munomati machiko anodzi chiko aya man mabrand ambassador anoparara ndikasara ndine problem. So please chigara hapo nyangu usingasviri muri kupabata bandu kutaura. Saka munhu ane zemu rekuti nyango mbutu. That is why muchikuona rega ndikubatsire chinhu wani sataenda mberi. That is why muchiona mahure aya yese ari kuita noise mumastreet anenge achimusapota because ari kusapota rimwe hure rinohura riri pamurume, hure rinochengetesa murume mwanasiri wake, hure rinonhuwa mukosho, hure rina matako ana masadza rinoitaira. Uyagara uchizviti wakapenga. Isusu tinokudhonyora. Aiwa ndenge ndabloga apa mira tu. Right, sekati block. Makapenga kandi ndozvandokudira ichete izvozvo zvokete family makangwarisa. Saka uyu manje uyu wodzeto akugarira kuti ari kunzi iye ari kubhadharwa kunzi samba zviri nani ndikupe mari because pakatoipa because ukandiramba ndatopinda busy ndapinda ma1 because ndobva ndavharisa mastreet yes. Ndoda kumbotanga nekutenda munhu akayeka Instagram yava weeknero. Ndokumbira kumbotanga ndatenda muheki we-Instagram yekawiki. Ndokumbirawo kumbotenda nditenderewo Keti Family kuti aiwa makatigonera. Have you ever seen kuti chihure chakaora? Have you ever seen kuti taira yehure rakaora rakapusa rakapata? Unokumbira mari kuno umwe murume wako ari mumba. That is means ichi chinonzi ihodze ichi chirombi. Ndokumbirawo kumbotenda Marita Maria nemagosti ari panapa aitibatsira kutaura nyaya idzi. Nawo ndavhurika kuti ngona hana chinhu ari kuchengetwa nemukadzi. Mami, ngona hana chinhu ari kuchengetwa nemukadzi. Now I believe ngona una chinhu wakafanana na Tom Jones. Ngona una kana tse. Unotuma mukadzi kunohura kuti mudye mumba. Unotuma mukadzi kunohura kuti mubike chimpoto hai. Unotuma mukadzi kunohura kuti mubhadhare rent. That is why muchiona zvese zvaitwa nemukadzi. Thanks Nekezera. Zvaitwa nemukadzi ngona haapikisi. Zvese zvaitwa nemukadzi ngona haapikisi because anoziva kuti ndozviri kuti pachikafu mumba. Saka nhaurwa iripo ndeyekuti ngoni hure iri parakanotungidzwa ratungidzwa nagadhi. Thanks chera tekiteki. Ratungidzwa nagadhi hure ndokubva raona kuti maiwei pashata. Saka that's why muchiona kuti ngongoni paanogara pese paanofamba pese ngongoni haana chaanorambidza mukadzi kuita. That is why makaona akabva kumabhiti akauya apedza kuuya akabva ati uyai tironge madonations. Imari dzerent dzairongwa paya. BET. Alright. Ndoziva kuti pambotaurwa dzimwe dzataurika meni wangu achitaura mastreet andakunguzonzwa full information. Lega ndimbokubatsira. Pakabuda nyaya yekuti weekend akasangana na Taira kuDubai. Taira vachibva kuma BET zvanga zvaita sei before all this late. Nyaya iri mata yakarohwa. Mata yakarohwa kuDubai. Mata yakatiniwa kuDubai. Mata yakatiniwa kuDubai.
mhata yakatinwa kuDubai. Mhata yakatinwa kuDubai. Flamboyant, mhata yakarohwa kuDubai. Hakuna chinhu chinonzi tasangana. Hakuna chinhu chinonzi mahwekwe. Hakuna chinhu chinonzi kudhumana. Mufu wakanyanya kukosha sei, wakanyanya kuvata sei, unosvirirwa mukadzi uripo. Chaisvirirwa taira iRange Rover yekuzonzi yatemwa nematombo achida kuti autengerwe imwe. Haindobvondora fuck off taira kana ka 10 futi. Kana kusvika gore rinouya ka fuck off taira kusvika gore rinouya. Uda kunyepera vamwe vanhu kuti kwai vanhu vatema mota yako iwe uriwo kuita dhiri rekuda kuti hwiri rako rewiki uri kutengera imwe mota to. Mata yakarohwa kuDubai. Mbuto yakarohwa kuDubai. Mufu kati kachiko yakashika masadza. Rikati pokutaurira toenda tichiseka tichifamba. Wakabvura kuti mbuto kurova uchiba mamaAfrica. Charlotte wakabvura kuti mbuto yekurova uchiba nembuto yemukadzi wakomba murovero wakasiyana. Mbuto yemukadzi wemunhu unorova wakaruma muromo. Saka ndinoziva kuti kana wiki hairova mumandiwa mbuto yekwataira. Iri roihodze rongosvika richidhonyora. Yakadero nemasadza nemarute nemaronyo awiki. Ndaura tavata pano. Ndaura tavata. Ndaura tavata pano. Ndaura tavata pano. Ndaura tavata. Saka unofungidzira kuti chihure rega ndikutaure iko zvino izvi ndaakubhilivha. Vaya vaiti taira rari hure repangundu. Ndakuchibhilivha kuti rari hure reshuwa repangundu. So they think kuti pfungwa dzavo nehunhu hwavo maititi vanozviitawo. Ndipo pavari kurashika brain kuti tiri kudhila nemunhu asingaiti chihure. Tiri kudhila nemunhu anorarama life yake iri clean. Tiri kudhila nemunhu ari kurarama life yake iri kunakidza. Saka vanofungidzira kuti ivo chihure chavanoita chinoitwawo neuyu. Kandi uyu akatozvimirira atori right. Atori bho. Saka chimira imomo nenyaya yapakazotangira. Saka ngona amitisha. Taira akabva anorohwa nyoro na president wakati kuwasha. Arohwa nyoro ndopakazonuzva. Rikati pachambe ipapo. Ndopaka saka iko zvino izvi nawo. Murume pari kuona these orchards. Ndopakutangira hondo mudini. Ndopakanopindazve ishu yekuti uyu wekunomitisa taitai uyu kuzvari hama ikwamakete. Handinoda kukuvigirai. I think kukazvitaura neV11 zvinobva zvanakidza. Because movie unofungidzira kuti tisingoregedzera nyaya but at the end of the day hure. Ukaona munhu anosapota taira ihure naro ndapedza nei. Zvirambe kana kuzvibvuma. Anosapota rimwe hure. Kana uchingoenda chete uchingoteerana nerimwe hure, tarisai mambuya ese ari kungopiriguka mumaraini vari kutangira kune riya rinokwirwa nemaBen 10 roeMidrand. Kuti kuenda kune rimwe rezvingaka riri kuIreland iro, kuenda kune remagirobho rekusvirwa remastreet kid evarungu iro, woenda kunonzi kuShabhani iro rekusvirwa nenhengekere nembwa dzemuShabhani. All of them mahure. That's why muchiona vachimira nehure. Taira ihure. Ndiye akaparadza imba yaWicknell. Otherwise but Wicknell vanga zvinyanya redwe. Wicknell unomboone mburo yakambonyanya reba sei kune mwangu. Kubva kudhonyora kuna naShashu, wakaenda nekuna naMai Prophet, wakanopinda nekuna naKiki Butters. Anonzi ani Kiki Butters. Varume magara anodiwa. Magaro anodiwa paya but iro rine matako kureba kudai kuita injini yematako but rechida vakadzi vana matako. Isi zvekuti tsvaga zvimasilenda. Rechida vakadzi vana matako apa rina mazitako kureba kudai izvozvo Wicknell. But rechida kumazikadzi ane mazitako kuti rove kamunhu 1
thanks chera take 1000 stars kamunhu mwani kakatungotsatsira kakazonyimisa levels motokari ndichazviwa ndokoga kaakatsatsira. Why uchita utsinye wekuda kukwira vakadzi vevanhu uchitadza kutsvaga vakadzi vako naye weakness? Una nhasi washashika taira pamhene, una washashika mwono wevanhu kuti wakamusvira kuDubai mazuva mashoma adarika. Ndosaka ndaingoona paairport chai chakangodayo so ndataura akodo yedangwe paairport chakangodayo chakasumudza dzoro weakness chiza kuti apa ndazvambura mhata chakasumudza dzoro kudayo iro rekuzvamburwa mhata rakandomirira mukadzi wemunhu anoasosieta nemumwe murume to such an extent kudzikisira murume wako kudzembegwa naweakness weUSD mburugwa, kudzembegwa naweakness wekadora mburugwa, kudzemberwa nawiki mukadzi wemunhu asinganyari wako murume hausati wambomuzembera to such an extent but unosacrifice kuzembegwa naweakness because akakutengera Range Rover akasvira mhata kuDubai. Mhata yataira iri padanda varume, mhata yarasha muHarare yo mhanya mosvira mahara, mhata yarasha kwataira murume haana basa nazvo arongoti go ahead arongoti aiwa svirwai mai haana basa nazvo murume. Saka tati mhata iri padanda yekwataira mhanya mosvira. Mukuona varume venyu Ruthi Moyo naNdimasiziva vasingauye kudzimba vari kusvira kwataira iri padanda yakangoita kuposhekwa nobva yangodhonyorerwa mba yangonzi dhonyo nobva yasvaswa padanda kudai. Mukadzi asinganyari kuvhura mbutu nekuvhura mhata pavanhu, mukadzi asinganyari kuvhura mbutu nekuvhura mhata pavanhu, munhu ari married anofamba achinyenga varume kumainbox. I'm telling you Lavenda, mukadzi asinganyari anofamba achikumbira mari kumainbox, kutema mota yake kuda kutengerwa imwe mota neboyfriend, kuda kuziva kunzwirwa tsitsi kudzaiwa sezvo ari kupa vamwe mota. Anditi munoziva kuti ndozvakaitika, ndonguva yacho zvakaitika, nguva yekupuwa vanhu mota ndonguva yake ndazotendegwa mota kuda kunzi vati ndimaititi pasina maititi ashandapo. Ngatifambei pachokwadi namunyaya dzakubuda manje dzaright because iko zvinezvi ndinoda kuti nditende futi zvakare mukomana akaheka inbox kana kuti Instagram yava weakness. I respect you kuti moF kana drinkisi isusu family aiwa tazvipira kukupa drinkisi, zvipira kukupa drinkisi mwana zvipira kukupa drinkisi aiwa wakapenga wativhundonyorera dzimwe kuona eni vanatariro gezimbi komotodewo mari mahatengi mari mani vanatariro kutovhunduka vanatariro naimi weakness zvanga aine competition yamatako weakness zvakaine competition yamatako kuti kutariro gezi uenda pana kikipata uenda kuna taira akaenda kuna mai prophet varume weakness unoda weakness wadi undipo one kudhonyora mazibig fish esati echitoti ndo mbutu dzinotokombita mari uchazichichazimai taira tingamurespekta sehure renyika, hure munhu ane zemo ripadanda senhunzi, hure vanhu vaitaura kuti aihura pangundu. Now I believe you. Munditsvage nimbokutsvakirawo drink, nimbokukumbirawo drink wokugeti family. Now I believe you. Ungununungwa zvako but kana iwe mhofu uri murume akangwara semhofu dzakaita sei eso hatini mhofu vakapata vanoramba vachiitiswa. Hauitiswi nemukadzi kusvika pakusvirirwa mukadzi all over. Tindiudza kuti kana akasvirirwa naweakness uende unosvigwa nagadhi, apedza kusvigwa nagadhi ko vamwe vatisingazivi vangani vatisingazivi. Amai prophet vakasvigwa nekuda motokari, kuburauziwa brain, zvimaakwa zvamaipiwa varume vese vakapiwa zvimaakwa vairwa kumanyowa kumudhidhi ziva kuti kana une murume akapiwa ako akasvigwa. That is why makaona brother vakaramba mapfuma ide kunaidi nekupa vamwe vanhu vako nemba yako handidi varume venokotamisirwa kunzi manyano kueclate yastic unopuwa beans gold certificate iko zvezvo zvakuti go wenu sitai
kabechi kana wada mputu go and see Tyler. Tinoda kutonyora market family everywhere